Ndiri murume ane makore 38. Ndine vana vaviri nemukadzi. Ndakaroora zvese ndikapedza. Marriage life yedu was good up until ndanonoka kuuya kumba umwe musi. Ndanonoka ndiri kudoro. Ndakasvika kumba na3 makuseni. Yes, takaenda kupati. Mukadzi ndakangomuti ndiri kumbonomwa kwasahwira. Ndasvika mumba, my wife of 12 years started accusing me of cheating. We exchanged words achibva ati, unongoshamisira apa mubhurugwa mako mune kadora kasinganzwike kumwoyo. Zvadaro I felt so depressed. Ndikamurova 3 mambama akachema, vana vakamuka. Makuseni takamuka and she apologized for saying such stuff, but the damage was already done. Ndakamubvunza akati aitamba but airevesa hake. Ndakazoona mumwe munhu, truck driver, pataiuya kukapa, akandiintrodusa kune umwe godobori. Ndakaenda, yes, nhengo yangu ndikanobatsirwa. I gained almost 150% from pandainge ndiri. I was like 8 centimeters ndichangotanga. After that ndakazove ne20 centimeters of which I was happy. Zvese izvi ndakazviita pandakaenda kuJoburg for 2 weeks because I am a runner wekuma auctions. Ndadzoka ndakatambirwa namai nemufaro, ndikabikirwa ndikadya. Zvikanzi mvura yekugeza yave ready. Ndakanogeza ndikapedza ndikaenda kubedroom. Wanike, my wife, she was dressed in the most sexiest bikinis ever. Handina kana kuzombopiwa nguva yekuzora mafuta. Takaromenza and did the thing. It was good. She was enjoying it like never before. For the first time, my wife akaratidza kuti ainakidzwa. Tapedza akandipukuta akandibvunza, why did nhengo yenyu yareba and yakora? At first ndakambonyepedzera kungoti hapana, but she insisted. Ndikamuudza chokwadi. Kubva ipapo mumba hamusisina mufaro. Ndinongotukwa hanzi unondiona sehure. I was joking newe, why wakanoita kuti ikure, this and that, zvakawanda. Chakuitika kunyangwe ndiri kubasa haachagone kurara. Anotoita video call almost 3 hours. Apa unenge uchinzi ndiratidze murumu mese kuti hauna kukecha here. Ndakakanganisa here nhaive dare kutsvaga rubatsiro. Ini ndaitukwa ndichinzi ndine dora. Ko kana munhukadzi akatsamwa mashoko akadaro angataurike here kuti murume une kanhu kadiki?